Wamunhu achiimba chiti feed the body that works the money. Ndizvo zvaireva izvo makingwazi achifidha mapapu anoshandira mari, nokuti mari haishandi, haikwani. Chatangoshandira muno mujoniko zvino kutumira vana kana vana vadla iwe kunoodla hazvopera awaya hausi hayo kujoniko. Vanongogara vachikwira pane mabhegi egrosari chechi havazozoti kwatiri kuvhakara cha ndikoko kumusha kuno ndo kwatogara hekundazovhakacha saka nyaya yanoitika ndokuti kuno kujoni tiri kuvaka miviri vanowaiwo vaka musha vaka the board that works the money. Akadaro brangwazi makingwaza feed the board that works the money. Iyo iri unayo haisi full chicken, haisi half chicken, ikota mama, quarter chicken yandangonzi 50 rand papa ni quarter chicken pafunge quarter chicken. Izi quarter chicken racho handiri pezi. Unoti waka mbiri unovaka wobuya kuvaka musha kundaya kuvaka mbiri vanoti kwa he achapari kumarombe kujoni ikoko. Matanga kuona marombe nevanhu vaenda joni aiko marombe kuzimbabwe anogona kurovera pazvishavana achibva kumberengwa achingokorokosa muzvishavana gorova anokurovera pagwanda mumakomba anokurovera muharare gore riya vanhu vachidzingwa mubare rimwe marombe akauya kumberengwako asina wana pokugara. Aya nyaya yekuti nyaradzo hatichajoini nyaradzo, totori nemagrupu erufu ekuti paitika nhamo tokanda 100 rand nhamo 100 rand unze nhamo yacho inogona kuitika ka 1 pagore kana ka 2 inenge kanda 300 rand nyaradzo yako iwe right. Ndikafaini vanonitakura vanondiviga handopera chero ndisina mushani chavo pokuvigwa chero mumunda ndivige chero mugadheni omudanga. Leave me, I want to feed the body that works the money. Pafunge munhu unomupa mota uenda kuseri kosvika changu zviripo zvinoda hama wega kana wakagara so. What do you think kana munhu akudari wapedza kumupa mota handi unongofunga kuti apa pane nyaya abashero akapuwa mota zvikazara nyika yose chabresa akasanda kuna blessing shumba nana madungwe vasinavo zvavanomboita nakapfupa nyaya yose ikanyogwa kuti siye wikina akapa ningi mota asi mwana wabamunini vaseye wikina tina kumbonzwa kuti wapuwa mota mbuya vaseye wikina tina kumbonzwa kuti vabakirwa imba muzukuru wake mwana wasisi vaka tina kumbonzwa kuti wapuwa mota tangonzwa kuti wapuwa na gwenyambira ngoro magita ndobva wapuwa mota abashiro vakati zviripo zvinoda hama chikonzero nei vakaziva kuti haana kumbogara pahama yake mota
Notadza kwanje dzakwa yawinayo nje hazo. Feeds the body. That works their mind. Zviripo zvinoda hama. Unogona kutambura. Isu hatisi vanhu vokonzentreta kwatiri. Bwezva hatina basa nezvinhu. Ende inini hama yangu chikafu. Sadza ndo hama yangu. Uku ndo hama yangu. Iwe chirokava nemari ukandipa. Aziva kuti zviripo zvinoda hama. Kuti zvoda ndijaira uchifunga ndichakuwirana nayo. Siyaneni. Zviripo zvichada hama. I want to feed the boat. Oh. Ndarichovha. 50 rand sadza rinoita 5 kg yebuku. Nekuta chimwe. Ndozva ndiri 1. Wapedza. Mushanda katumira. Vana vari kudodla. Aimukira chikoro. Kana uri murume usingatumiri vana uchivanogara nambuya uri benzi. Hasadza ndovumba hama yangu. So. Ndovumba hasadza ndovumba ndiboreki. Ramoni wampoto ndorimona futi ini kwechitu.